Chakati pekutanga takaenda kwaitopata admission, then pakaita kusanzwisana pamacourse, then ndakazonzi ngatidzoke, ivo vasina kuti tidzoke. Then patakazoenda pesecond zvikazi vanhu vakatiza for the first term, saka for this term vakazviita futi we weren't able to help you. All right. And yet for the second term zvakadzokorodzeka futi kuita. Vadiva vatereri, kuna Share Studios inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Kana kwatiri kuita mhuri yeZimbabwe pano paKuna Share TV, patinokuonzerai zvinhu zvinenge zvichiitika munyika yatinogara nematunhu akatikomberedza, kunyanya masituations anosangana nevanhu atinokwanisa kurelata. Nhasi ndiri kunzvimbo yekuma-OTS kana kuti kuOld Township muno muSakuba. Ndine mukomana wandasangana naye zuva ranhasi ane dambudziko rekuti tose tikagoverana kana kusheya tinokwanisa kuwana solution kuti mukomana uyu abatsirike. Kazhinji tinokunzira nyaya dzinotyisa, dzimwe dzinosekesa, but this is a serious case iri kuda help yenyu mhuri yeZimbabwe. Tine mukomana, zviri sei chibaba? Zviri nani. Unonzani? Ndozi Blessed kuda kwaChizimai. Chakumbira utaurisi. Ndozi Blessed kuda kwaChizimai. Alright, mukoma Blessed, mune makore mangani? Ndine 19 years. Mune 19 years? Yeah. Makazvarwa kupi? Makazvarwa paGeneral. PaGeneral Hospital, munoma Mutare? Yeah. Saka muri mugari wemunoma Mutare? Yes. Alright, mukoma wangu. Vabereki vapenyu? Mai variko asi baba ndo vakashaya. Alright, vakashaya rini? Vakashayika musi wa3 February. Saka munogara mega? Yeah, ndogara ndega. Alright, ndine avo mukoma vari panapa, vati vanogara vega. Mukatarisa ruoko rwavo, mukatoda kuti runatsoratidza rekutanga kuti vaone musiyano. Ne ruoko rwavo ruri normal, then iri ruoko rwavo rurikuita kunge rakazvimba kana kukwara. Chii chakaitika paruoko rwenyu mukoma? Semaitikire zvakaita ndingataura ndichidai. Ndichingove mudiki, kunzwa kwandakaita zvakangozi chingo changu changa chingove chidiki kubva ndizvo kuma6 months. Chichingokura semakuriro aita munhu. Rangotanga riri rakadaro? Rakangotanga kari kabundu kadiki. Chichingokura semakuriro aita munhu. Muine 6 months? Yeah, kuma6 months iko. Kusvika izvozvi. Saka kuchikoro maenda zvakangodaro? Ndinotoenda zvakatodaro. Alright, ruoko rinokuta rinorwadza here? Chii? Ya, rinorwadza, tingati hazvirwadzi izvo zvichirwadza. Rinorwadza? Alright, saka kunana chiremba wakati chii? Ya, pendakaenda kwaRarare for the first time ndava chipo. Kune zvakazongoitika, then tobva tambodzoka tobva tagara kunoku. Asi chiremba anganyora admission. Saka pendakazoenda pechituti tana Bangkok. So ataenda madoctors akati for the next time akaita zvimakaita after last time we won't able to help you. Saka hanzi mukaita chii makaitei? Pekutanga takaenda kwaitopata admission, then pakaita kusanzwisana pamacourse, then ndakazonzi ngatidzoke, ivo vasina kuti tidzoke. Then patakazoenda pesecond zvikazi vanhu vakatiza for the first term, saka for this term vakazviita futi we weren't able to help you. Alright. And yet for the second term zvakadzokorodzeka futi kuita. Chakaitika like kuti musi wa16 should be 1916 November, pendakaenda kuParenya tu, ndo pendakaona madokta Nyamutora, ndo zvakaovataura ishe kuti for this time kazviita futi we weren't able to help you. Saka tavaona
vakatiudza kuti tiitwe zvinhu zvita matest atakazi tiite 4 mablood test nema-CT scan nema-X-ray ne-MRI. Then pazvese zvinhu zvacho mari taita zvekufona kudiwa mari yakati. Saka mari yakabva yasendwa mu-EcoCash. Mu-EcoCash saka unongoziva kuti mu-EcoCash kana foni ikaiswa mari mufoni manga muziva vanombobatira dzimwe dzacho. Saka imweni yakabva yambodyiwa yobva yashota. Saka mukushota imomo takabva tadza kuita CT scan yaidiwa. Then tobva taenda musi wa10. Maisirwa nani mari yacho? Yeah, actually kune waifanda my Dominican sisters. Okay. Namwe club members awo aishanda nawo. Saka zvadaro takabva taenda musi wa10 wetatanyorewa 10 December. Tobva tasvika zviwa zvatingakwanisi for this MRI yotaura kuti mune cancer. Saka kuti tione kuti zvakamira sei tisati tatanga kuita zvese ngatimbone kuti haisati yaaffected kuchest of which CT scan yacho yechest hamuna. Timbotange mapedzisa modzoka musi wa7. Then takabva taenda kuArundel hospital ndokwetakabva taenda tobva tanozi pekutanga takazitokufonera kuti muitwe CT scan. Second time tobva taenda musemande. Izvo zvanzi tobva taitwa ikazi maresults tozokufonera asi tombokupa ma-hard copies for the doctor's report tozokupa ichi tozokufonera. Nanhasi hausati wafona nekuti CT scan yacho takaitwa musi wa16 of which taidoona doctor musi wa17 December. Saka zvinhu zvacho ndope zvakabva zvaenda kuvharika ndopendakazotodzoserwa kuno kune kuvhara kwamudhara kuti kuzoshaika nekuzotosvika pezvayo. Saka paroko iri kunzi vakaongorora vakati ikenza uyezve vakati chii chinofanira kunyatsokuitwa chaiko vakati for this nzvimbo ipo iamputation. Munogona kutaura nechishona kuti vasingazivi amputation kudamburwa kweruoko. Alright. Unokwanisa kumbonatsokusimudzira kuti vanhu vanatsokuona ndichandarwadza. Alright. Kuti vanhu vanatsokuona. Ndoda kuti for vari kutarisa vedu kana muri vaye vanotya of nervous condition ndichada kuti mukomana uyu avhure aone zvinokwanisika. Vanoti hazvina zvinhu zvaiti. Alright. I think zviri kutooneka zvakatoita. Muri yeZimbabwe ndofunga matozviona. This is real life. Unokwanisa kurisumudza mbizha kudai. Alright. Saka varida kuti ridamburwe ndorubatsiro rwauri kuda. Zvakapa mari apa zvakanzi chii? Zvavanenge vachida kubatsira. Doctor zvavakangotaura ndataura nadoctor zvanzi vakati for the easier option amputation. Asi henyu kana mazokwanisa munokuwadza kunoitwa nezvanzi orthosurgery hanizozivi kuti ndeipi. Of which mari amputation hatinozokwanisa kuzorequesta hedu. Kuti mari. Saka mai tinobatsirwa sei manje kana tisiri kuziya zvofamba sei? Inino hausi kuziyawo. Zvakangoitika silai kuti petakatozi chimbotanga maenda kuita CT scan mozoya nayo. Takatobuda tine search hare yekumboitanga tambo. Saka papada kutanga paitwa CT scan. CT scan yakaitwa but report yacho haisati yauya. Alright. Unoita basa rei? Chii chaunorarama nazvo? Unoita inini ndiri form 4. Muri form 4.
ndodzidza kuSt Mary's. Alright, paSt Mary's kuChikanga. Saka unotoenda kuchikoro zvakatodai izvo? Ya, ndinotoenda kuchikoro zvakatodai. Hey, saka iwo uri kutoda kuti ruoko rwako rwudambure? Ya, zviri nani kurarama nemaoko 1. Zviri nani kurarama neruoko 1 pane mararamiro auri kuita izvozvo. Nekuti kana kutorara kwacho haurari. Ya, ngekutoteya. Ndekutoteya. Aiwa, ndinotenda mhuri yeZimbabwe kuti kuna vanobatsira. Ko unorarama sei ezini kuti upenyu hwako, chikafu zvese zviri right? Ya, chinondoitika inini kuchikafu zvakamira kuchikafu panapa umwe vice chairperson panapa weboard panapa topetana ichichi. Saka akatotiti iwo sezvo uri mufana wangu unogara chikafu unongochipuwa kuofisi. Thank you. Saka munhu ndiye anotondisapota even panhau ndikati izvozvi handina chakati mudara anotondiitira kuti zviti. It's just inyaya yekuti masangano etakaita nemunhu iye ndoita zvekusevha masi. Saka mukusevha masi umu ndiye watinototi father advisor wekodi. Saka ungosevha masi achizodai. Then in terms of school fees, my sister iwawawo vanotondibhadharira futi school fees. Even kana kuschool pane zvimwe zvinhu zvavanotopondipa kuti chimoenda nazvo. In terms of hembe ndotongodzwano panapa. Alright, saka nyaya iripo apa ndeyekuti ruoko iri rinofanira kudamburwa kana kuti amputation muchirungu. Kuona kuti zvese zveruoko rudambure panoda kana $1,500 kuti mukomana ararame hake asina ruoko rwani rake asi achirarama senormal boy. 1,500 ndo iri kudiwa kuti mukomana aite. Saka I put my details ake in the description. Kune veve ndinozoti papage pedu pane vanoita GoFund, ndiyo mukana tichamukumbirawo kuti tibatsirane nenzira yose yamunenge muchikwanisa. Nhamba ndichaisa pascreen panapa dzemunokwanisa kubata munhu, the contact person anenge aripo kuti mukomana ararame. Zvinhu izvi hazvisekwi, mangwana ndiwe. Tiripo pakubatsirana. Tiriko kuno kwaMutare ndinaye mukomana ane ruoko rwake vanachiremba vakaona kuti ikenza. Saka kuti ararame upenyu senormal boy chinotodiwa kutobvisa ruoko. Saka iye atoti zviri nani kuti ndirarame neruoko rwangu 1 pane kurarama muupenyu hunorwadza in pain for the past 16 years. Handoti wakatanga rine 6 months. Wane makore mangani? 20 20 years mwana ari papain yakadai.